Mhuri yeZimbabwe yakarasikirwa zvikuru patakashayikirwa namukoma Andy Brown. Mukoma Andy Brown vaiimba vachinyora nziyo uyezve vachiridza gitari zvemhando yepamusoro-soro zvaidadisa munyika yeZimbabwe. Vazhinji vaimuziva achinzi muzukuru wenyika. Mukoma Andy Brown zita ravo rekusvarwa naro pachitupa vainzi Kedia, maunganidzi shoko. Ndisera kuti Andy Brown hatizivi hedu kuti rakazobvepi. Pandakazama kuita research ndakatadza kupawana kuti vakazosvipa, asi zvinoratidza kuti zita rekuti Andy Brown raive zita remadunhuvirwa. Mukoma Andy Brown vakasvarwa mugore ra1962 munzvimbo yemberengwa, vakazotisiya mugore ra2012 kunzvimbo yeHarare vane makore anosvika 50 years. Pamakore iwawo pa50 years dzavakararama, mukoma Andy Brown vakagadzira history yaticharamba chivarangarira kubva nhasi kusvika narini. And also vakazotisira vamwe vevaimbi kuvana vavo, tikada kutarisa zvakaita sana Chengeto nana Amara Brown, vacharamba vachitipa mumanzi kusvika narini. Mukoma Andy Brown vakatangira chikoro chavo munzvimbo yemberengwa, uko kwavakadzidza primary yavo nepart of secondary yavo before vazorelocata kuenda kuBulawayo, kwavakazonopedzera secondary yavo pachikoro cheFounders High kuBulawayo ikoko. Asi paFounders apa ndo pavakatanga kuratidza kuti aiwa mukoma Andy Brown vanga vave nechido chekuita zvemumanzi, ende vaivewo nechipo chacho chekuti vaende mberi nemumanzi. Mukoma Andy Brown, according to vanhu vanovaziva, vaiti mukoma Andy Brown vaitombobhanka malessons vachienda kunoita zvemumanzi, vachipesuwa dream yavo yekuti vazova one of the greatest musicians munyika yeZimbabwe. Mukoma Andy Brown havana kupera chido nemumanzi even after vamborarama vachichovha neupenyu. Vakabva vasangana nemurume ainzi Gabriel Green mugore ra1980, ende pavakasangana nemurume iyeye vakabva vafunga kuti ngatifome group, ende group iroro vakarinema kuti Pieces. Ende group iroro haro harina kunyanya kurarama kwenguva yakareba, asi success yamukoma Andy Brown yakazoonekwa pavakajoina Ilanga, uko vairidzana naDon Gumbo, anabusi Ncube, ana Comrade Chings nevamwewo vaive mugroup iroro. And a lot of them vaive mugroup iroro reIlanga, even though Ilanga yakaita very successful, yakatosvika pakuzonoperforma mu1988 nana Tracy Chapman, tikatasawo kuti paipisa Bundu Boys vakatomboperformawo again nana Bundu Boys. Asi group iri, despite the fact yekuti rakava very successful, it was short lived. The group irori tikada kutarisa rakangogadzira maalbum maviri chete, group reIlanga, ende vese vakabva vasitanga kuparadzana vachipesuwa masolo careers avo. Ende tikada kutarisa munhu akatanga kubuda muIlanga imomomo ndivo mukoma Andy Brown vachienda kunopesuwa solo career ravo. Asi tichitarisa kuti mukoma Andy Brown vakazojoina sei Ilanga, hatina kunge tataura kuti vakamubva sei kubva kuBulawayo vachizoenda kuHarare kuti vazonova part of Ilanga group. Tikatarisa mukoma Andy Brown mugore ra1984 around 1984-1985 ndo pavakamuvha kubva kuBulawayo vachienda kunogara kuHarare. Ende patime iyoyo vakabva vasangana naBoyk Moore nana Rosala Miller, ndo pavakafunga kufoma group rainzi Grab. Asi group iroro harina kunge rakazoita zvakanaka since iye Rosala Miller wachona akazofunga kuenda kunogara kuUK. Asi tikada kutarisa ipapo, mukoma Andy Brown vakazombojoina Rusike Brothers, uku ndokwa vairidza nana Don Gumbo kuRusike Brothers koko, but vakazofunga kuti aiwa guys, ngatifome Ilanga. Ende ipapo paive namukoma Don Gumbo naiye Andy Brown neumwe murume ainzi Gabriel Paul, vakabva vazofoma Ilanga, rinova group rava tikazonyanya kuziva mukoma Andy Brown vari. Ende vakazojoiniwawo later nanabusi Ncube. And also tikada kutarisa patime iyoyo Comrade Chings vakaita briefly join group ravo irori reIlanga, but mukoma uyu Chings vaivewo neravo band ravaimboridza naro, ende patime yavaive vari kuhondo. Ilanga payaive iri papike mugore ra1988 ndipo pakaona mukoma Andy Brown vachitiza kuIlanga kuya vachinofoma group ravo rainzi The Storm. Ende tikada kutarisa pagroup rainzi Storm ndo kwaiva nana Raymond Mashava,
vanona jikeni vachizama kuradzidza kuti tinokwanisa kuita chipo chedu. Ende paThe Storm ipapo first album ravo rakabuda mugore ra1989 rainzi The First Storm. And tikatarisa paalbum irororo ra1989 ndo raive nemasongs akaita sana Cool It Baby. And tikada kutarisa ipapo apo ndo pakatanga kunyatsorecogniziwa The First Storm sealbum raive richida kuestablisha mukoma Andy Brown semuimbi ari solo. And tikada kutarisa ipapo mugore ra1990 mukoma Andy Brown vakabudisa album rainzi Chivhura Mabwe. Ndi rakapisa again, ndi rakatakura matracks atinorecognize even by now amukoma Andy Brown. Mugore ra1991 amukoma Andy Brown vakatipa album rainzi Feed Me Third Storm. And tikada kutarisa ipapo ndo paive nealbum. Paalbum iro ramini ndo paive nesong yainzi Tozarire Chimandara. Ndofunga munoiziva vazhinji vachona because it was one of the tracks yakatrenda masongs amukoma Andy Brown. But then tozoona mukoma Andy Brown vakabva vazombotora break vakaenda kuSouth Africa. And pavakaenda kuSouth Africa ipapopo vakambonogarapo vakazodzoka muZimbabwe mugore ra95. But pavakadzoka mugore ra95 ipapo apo ndo pavakazointroducwa kuna Chioniso Maraire aive ne19 years pamakore iwawo, asi vakamuintroducwa nemunhu ainzi Keith Ferguson. And patime iyoyo takaona kainfluence kachioniso even paalbum ravakazobuditsa even mamasongs achiona tandakuona kainfluence kachioniso. But again vanhu ava vakabva vasumudzana because tikada kutarisa but that time Chioniso ndo paakazotipa one of the best albums paakazobuditsa album rake rainzi Ancient Voices. And it's considered one of the best albums emusic muno muSouthern Africa. And tinogona kuonawo kainfluence akaAndy Brown ipapo. And tikada kutarisisa ipapo apo mukoma Andy Brown ndo pavakadzoka with a bang. And ndo pavakatipawo mama-albums akanetsa mukore iwowo. And tikada kutarisa pama-albums iwawo ndo pane mamasongs achiri kupisa mukoma Andy Brown even now. Fast forwarding and everything, kazhinji kachina toziva kuti pane maalbums akabuda kuna 97 98 pane masongs akaita sana Mapurisa vanani masongs iwawo anga akafisha even voice rachioniso raingonzwikawo riri kubackground ipapo apo. And tikada kutarisa from that time up until kuna 2001 mukoma Andy Brown vakabva vapinda munyaya dzezvepolitics kana dzematongerwo enyika. And tikada kutarisa ipapo apo vakabudisa masongs vachibhiga bato raitonga panguva iroyo and richiri kutongana nhasi muZimbabwe. And vamwe vazhinji ndo pakatanga kuita marevolution ekuti panga pane bato rainzi MDC raitongwa navatsvangirai panguva iyoyo. And ndo pakatanga kuita problem yava Andy Brown nevanhu because patime iyoyo vamwe vanhuwo vanga vachiri fixated pazvematongerwo enyika. And vakaona sekuti mukoma Andy Brown vakuvarasa. And ndo pakazonetsa. And Andy Brown kuzosvika pavakatisiya vanhu vanga vachiri kuvafarira asi